Shami-san, Jimi Messiah, Buddha Shami. Shami-san, Jimi Messiah, Messiah, Buddha Shami. Shami-san, Jimi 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 Messiah, Buddha Shami.
Hallelujah. Makoma na arbuliza. Nani bahut saरे हम नजर पर आ ये तो hallelujah. Ani हमारे makoma na हम नजर पर बना ये hallelujah. Mari daru papadze pese paneneti muupenyu hwavo. Ndotenda kuti mukuridza kwavata ministry muno pane madhoza ari kuopeneka mulife mavo. Hallelujah. Jehovah ni Jehovah vakanaka. Hallelujah. Tona pari chingotenda Mwari. Ndosina Mwari matestimonies ari kutaura muministry muno. But when people were giving testimonies, God was saying to me, this is just the beginning. Hallelujah. Hallelujah. Kuchira izvo kuti yamukutoti miracles ka asatana miracles. Hallelujah. It's just in the beginning. Hallelujah. Tinotenda Mwari zvakare. Because pane chimwe chinhu chandakwanisa kuona mulife yangu, chandakwanisa kuona zvakare within this ministry, kuti Mwari vane zodzo yavo yavari kuisa ministry muno. It's an apostolic anointing. Hallelujah. It's an apostolic anointing. Hallelujah. Zvichireva izvo kuti the season is coming whereby Mwari vachachinja zvishomanini. Kutsare kuti prophet mugai. Hallelujah. It becomes apostle mugai. Hallelujah. Because there is an apostolic anointing upon this place. Hallelujah. There is an apostolic anointing upon this place. Mwari ni Mwari vakanaka. Mwari varamba vachitisimudzira vachitiitira zvakanaka. Ndinotenda zvakare nematestimonies evanhu vakaenda kugomo. Babadanga vahesitera zvavo kusimuka. Asi is one of the people vakanyatsodzwa kunaka kwokukwira mugomo. Takati tiri mugomo rinoti Chigona, the other mountain, chinamata imomo ari manheru. Mwari vane simba ravakaratidza mugomo imomo. Vakange varimo, they will tell you zvandiri kuda kutaura izvi, kuti anointing yeministry muno tikatanga kunamata kana paopen ground vanhu vanozara. Hallelujah. Ndati kwakatanga kuparidzwa tiri mugomo imomo, vanhu vakatanga kuzara. So zvokuti patakati pakanzi namadza chimbozorurai vanhu vazhinji vakarwadziwa. Vanhu vaibva from different corners vachiuya vachiya kuzonzwa shoko raidhonza vanhu, so vanhu vachiparidza. Hallelujah. Takataenda kumutemwa zvakare. Goze takanonzi Chigona, but asina mutemwa, the highest mountain mamutoko. Vakazhinji vakaona zvisakaonekwa, vazhinji vakanzwa zvisakanzwika. Tinotenda zvakare kuti pane dzimwe nguva dzekuti Mwari vanongoita kugodemonsera zvechokwadi muranda wavo akatumwa. Gomo iroro mukabvunza vanhu vekwamutoko kuti pane gomo rinonzi Mutemwa rinokwirika here, vantakakudza kuti my friend, I think there's something wrong with you somewhere somehow. Nzvimbo iyoyo it's a no-go area. Zviri kunzwisisika. Asi isisi kwatiri manje, inini madai kukwira gomo iroro
Mwari vakatotiradza pagomo pese pakanyorwa God is with you. God is with you. God is with us. Wanaona gomo rese akanyorwa Emmanuel. Hallelujah. Ndikaziva kuti hatakachengetedzwa. Hallelujah. Saka vamwe vese pavaifamba vachiita sei vachitatedza kuti God is with us. Hallelujah. Rairwadza gomo iroro. Pane vakasara pavakadzika vatifambifambei vakaona zvarema vavadzika ndobva vamira pasi. Asi vari pasi ipapo pakange paine chishamiso chakanzika ipapo. I remember last year dzavanhu kuti gomo iroro rinotaura but vanhu havanga vasingazvinzwisisi, asi vakasara pasi manje vakanzwa izvo andokutaura izvo. Vakanzwa gomo iri richitaura 3 times. Isu tichitofamba tichitokwira tichienda kumusoro. Hallelujah. Hallelujah. Panoendwa kugomo nevamwe usasara. Ibokonya pasa nekuti panoendwa kugomo usasara. Nekuti panoropafadzwa vamwe iwo inge uripo wakabatirirawo. Takaitwa zvakanaka mugomo uye a wonderful time mugomo. Anyway, Mwari vakanaka. Atipinde mishongo nekutukwana in the book of Proverbs 18 verse 22. Ndo message yatirikufamba nayo pasizini yatiri season yekuropafadza vanhu. The book of Proverbs 18 verse 22. Zireva 18 part 22. Munhu wakanaka uchasiyira vana vavana vake nhaka, asi pfuma yomutadzi inochengeterwa wakarurama. All right. And the book of 1 John. Sorry, 1 John 4 verse 4. 1 John 4 verse 4. Vana vaduku, imi muri vaMwari, makavakunda nokuti uyo uri mauri mukuru kuna iye uri munyika. Hallelujah. Mwari ngavaropafadze kuenda mushoko ravo. Hallelujah. All right. Muzuva rinonzi nhasi, it's a service with a difference. Imbokonya ari paseni yokuti nhasi kune nyaya. Saka vhura nzeve unyatsonzwa. Nhasi our theme for today is a theme zvakare yeseason yatiri. We are in the season of miracle wealth transfer. We are in the season of a miracle wealth transfer. Miracle wealth transfer. That's our theme. Yatirikufamba nayo nhasi. Alright. Tikabata zvedu zvishoma nezvishoma mazuva anotaura iwayo kuti miracle, tobva tabata word rekuti wealth, tobata word rekuti transfer. Ane zvaanotaura mawedzi iwayo. Rekutanga iri rekuti rakanzi miracle iri, tiri kutaura an extraordinary or a supernatural power. Kana chitaura nyaya extraordinary or supernatural power, tiri kutaura kuti zvinhu zvisakamboonekwa, zvinhu zvekuti iwewe nenyama yako ukazvitarisa ukazviona unoona zvisingaitike, zvinhu zvinotoonekwa zvobva zvatendwa nevanoona zvinhu mumweya kwete vanoona zvinhu panyama. Jesu ane minana mizhinji yaakapefoma, ane mamiracles mazhinji yaakapefoma. Bhaibheri rotaura pakufamba kwaJesu pamusoro pemvura naPita vari vaviri saizvozvo. That was a miracle. Jesu zvakare anochinja zvakare mvura kuti inge iri wine. That's a miracle. Zvichireva izvozvo zvinhu zvekuti ukazvitarisa nemaziso ako ukanyatsozviongorora uri panyama unoona zvisingaitike. Imagine kuti munhu angafambe pamusoro pemvura zvechokwadi. There is a story yandakaparidza sometime ago.
ndikati pane tusikana tumwe twakanzwawo kuti Jesu akafamba pamusoro pemvura. But tusikana utu twakataka kufunga nekutenda kuti isusuka kana Jesu akafamba pamusoro pemvura nesuwo tinogona kuzviitawo zvakare. Kana Peter akashedzwa naJesu akati Peter huya, Peter akati akafamba pamusoro pemvura nesu tinogona kuzviitawo zvakare. Asi tusikana utu zvatisina kuziva yakanga iri nyaya yekuti Peter haana kungotanga nekungofamba kuti 1 to 1 to arikufamba pamusoro pemvura. But Jehovah kuburikidza naJesu Kristu ndo vakatomushedza. Vasikana vakamboda kumboita tuma experiments. Kwavaida kuenda kunoparidzira shoko pakanga pane mvura zhinji. But ivo nenyaya yekuti vakanga vaine kutenda kuti kana Peter akafamba pamusoro pemvura, kana minana iyi yakaitika panguva yana Peter ka nesu tinogona kuzviitawo. Ndobva vatanga kupfuurana sezvo kunoka. Kana Peter akafamba nesu tinofambawo. Vavatanga kutoimba tumasongo twavo. Vapedza kuimba tumasongo twavo vakati ndatifambei vasikana vabatana maoko. Bhuku iro rinotaura kuti vasikana vari pakati pemvura. Pakauya mvura zhinji yekuti vasikana vakatadza kukotera mvura iyoyo. Ndobva vatorwa nemvura ndobva vaireza. Kunzvimbo iyo yeSouth Korea kukaita nyaya zhinji kunzi vana vakanga vaine kutenda. Vaitenda mushoko riri muBhaibheri. Saka sei vana kana vakanga vaine kutenda ivo vakanyora mumvura vasingafaniri kunge vachinyora nekuti vanga vanga kutenda kwanga kuna Peter. Asi pane ekii isina kuzivikanwa nevasikana. Peter haana kungomuka afunda afamba pamusoro pemvura akatoshedzwa naJesu. Minana iyoyo yekuti itange kuitika akatanga atoshedzwa. Peter akashedza ndipo akatanga kufamba pamusoro pemvura. Zvichireva izvo kuti chinhu chandiri kuti minana ka chandiri kuti mamiracles adi kuti ane zvawaya pasizini yatiri kufamba inoika hachisi chinhu chekutamba nacho. Minana yandiri kutaura nezvayo yatichafamba ndichiparidza zuva ranhasi kai haisi minana yekutamba nayo. Sizini yatiri isizini yemiracle wealth transfer yekuti ndakataura ndikati panguva ino yatiri inoyi Jehovah vari kutaura kuti pane vanhu vazhinji vasingazive Jesu, asi vanhu ava vane upfumi hwavo vakagadzirira kuburikidza zvakare nevana vanotya Mwari. Saka Jehovah ndopavari kuti aiwa sizini yakwanaka, nguva yakwanaka kuti ivo vanhu ivo vakaunganidza upfumi hwavo ava nenzira dzisina Jehovah mukati, mari iyo ndaibviswe kuvanhu ivavo iendeswe mumava Jehovah, shoko riparidzwe all over the country, all over the world. Hallelujah. Ndo minana yari kutana zvaiyo. Alright. Tikabata wedze kuti wealth nota nyaya yeprosperity. Upfumi hwatiri kutana nezvawo hunouya nenzira dzakasiyana-siyana. Munoona kana kuri mumusha murume anozivikanwa kuti uyu murume uyu ane mari kuburikidza nezvipfuyo zvaanenge ainazvo. Pamba pakaita kana mombe kana kuti 1000 kana kuti 20,000 upfumi ihwo. That is prosperity. That is wealth. Koita humwe upfumi hwakare hwekuti munhu anenge aine bank account yekuti nyangwe pakabviswa kana 100,000 hazvioneki. Upfumi ihwo. Zvokunzwisika. Alright. Tikabata wedze kuti transfer tingaribatanidza nenyaya yekuti zvakangofanana nekuti kana munhu achidza pachikoro chaasingafariri achienda kuchikoro pane nguva yekuti anoda kuita inonzi to relocate kubva pauri ipapo uchienda pane imwe nzvimbo. That is the transfer. Saka theme yandiri kufamba nayo muzuva ranhasi yekuti miracle wealth transfer. Ndiri kuti inini kuti nevanhu vazhinji vanga vachirarama muurombe, tine vanhu vazhinji vakagamuchira iye Jesu, asi kuburikidza nekuti hapana shoko rakanga rataurwa mulaifi make rinoita kuti zvinhu zvishanduke, vazhinji vacho vanga vachirarama muurombe.
tinotenda kuti mari tichanga tichifamba nevhangeri zvishoma nezvishoma. Vose vakasungwa muspiriti kuti mari dzisabatike. Jehovha ndavaratidze simba ravo. Pakasungwa ipapo simba ramweya mutsvene ngariende ipapo rinoparadza ipapo. Mari dzichange kubatika nhasi nezita raJesu. Haleluya. Zviri kuzwisisika here izvi? Tine vamwe vanhu futi vane akanonzika bed itori demonical. Bed spending habit. It's a demon on its own. And bed is saving habit. Munhu haagoni kuseva mari. Akaiwana mari so idumbu rinokudzwa. Kana kumbosevawo tikataura kuti ukambosevawo here kana dhora kubva gore chitanga kusvika izvozvo. Vamwe venyama mutombosvikwa idhimoni iroro. Tinotenda kuti pandiri kupadza shoko dhimoni iroro ndarikuririnde zvachose. Haleluya. Tine vamwe vanhu zvakare wekuti vakavatarisa saizvozvo unoti Jehovha titire zvakanaka. Jehovha itire vana vayo zvakanaka. Because ukamutarisa so face yake is full of sorrow. Because paanogara chaipo chaipo kaka pese paanenge achifamba akanzwa pamba pakamoti gogogoi panovhurwa kakona so tasa kuti ndiyani ndama vezvikwereti vaizive kuti handipo. Zviri kuzwisisika? Ndati zvikwereti zvese izvozvozvo zvamakatora izvozvo simba ramweya mutsvene nhasi mumuviri dziri muno ndarikanzwire zvikwereti izvozvo nhasi nezita raJesu. Haleluya. Ivo vacho vamakakwereta ivavo. Zviri kuzwisisika? Mweya mutsvene ndaaite simba ndaaratidze chimwe chinhu muvanhu ivavo. Haleluya. Mweya mutsvene ndaaratidze simba muvanhu ivavo ndakaitike confusion kuvanhu ivo vamakakwereta vachiro. Haleluya. Ungotanga uchingomugwa mangwana chikozonzi chikwereti chechi chingosiyana nacho. Haleluya. Haleluya. Ndati ipapo pacho pawakakwereta ipapo pari kukushungurudza zvokuti unoshaya kana hope yechikwereti. Mweya mutsvene ndaite chimwe chinhu mulaifi mako nhasi. Haleluya. Ndazvikanzwa zvikwereti izvozvo nezita raJesu. Haleluya. Ipo pawakakwereta ipapo pari kushayisa hope ipapo. Mweya mutsvene ndaaite chimwe chinhu mulaifi mako nhasi. Haleluya. Mukristu anotozwa kutya so kuzwa kukuzedza kuti vanhu vezvikwereti vatanga. Haleluya. Kana makakwereta kumakambani, let me prophesy, kana makakwereta kumakambani kwamakakwereta ikoko, mweya mutsvene ndaairatidze simba rake kumakambani ikoko. Haleluya. Zita rako ndariraswe so kunoshiya zvotara pasi pakombiyuta. Haleluya. Okodhilite ite zvekuti asevhe so adhilite. Haleluya. Ndakadhilite. Haleluya. Mweya mutsvene ndaaratidze simba nhasi kuvanhu ivavo. Haleluya. Kwamakakwereta ikoko kuri kushayisa hope ikoko ndati mweya mutsvene ndaaratidze simba. Haleluya. Ndakadhilitwe zvikwereti izvo ndazviraswa nezita raJesu. Haleluya. The devil is a liar. Shakata. Mwana akagamuchira Jesu iye. Ana Jesu akufamba naJesu. The book of John 1 John 4 verse 4 amachena kuti greater is he in you than the one in the world. Zvichida izvo ipo pavakatogara ipapa. You don't belong in this world. We operate in this world, but we don't belong in this world. We belong in the kingdom of heaven. Let me tell you, madimoni ehurombe epoverty, they belong in this world. Mutendi iye akagara anogamuchira Jesu, ana Jesu. But ukamuona anenge achirarama upenyu hwehurombe kadhimoni kehurombe so. Munozatire vamwe vanhu vaka imo mama akagara imomo anobvunza kuti ini mota ndine hurombe seiko but inga ndenge tobata tumari wani chinomwedzo chihurombe wacho chii chinomwedzi hurombe chinomwedzi poverty chacho chii. Let me tell you guys, kana uchitadza kugara life yaunoda, if you cannot take care of your own self, kana uchitadza kuzvichengeta iwewe kana kuchengeta mumwe munhu, you live in poverty. Simple and straightforward.
neglect kushasha uzhanza ndobata papividi way. That is poverty. Kana mama musina comfort, muka comfort zone, iwa comfort. Comfort ene zvade kuti chi. Ndikutara inini kuti even wakarapa mbedha ka unofana kunzwa kuti wakarapa mbedha we comfort. Ukaona wakarapa mbedha wekuti unomuka banda ukora sei heri. Richitogere kurwadza ka. Kana kuti unotorara nekakona so. Mbedha wese unokabuda waya chete. But you say, I'm feeling wonderfully better. But for no muga unozwa body yako yezika. Uchitete vamwe vachandotsvaga anzi vamwe handisikurara mazuva ano. Kochiko. Ndiri kuatapa every day. Ndinomuka miri wangu wese uchirwadza. Unogona kurwadza sei? Because vazhinji mukutsvaga varoinga. Ipo pasina kana muroi. But because hapana comfort, paunorara pachi hapana kana comfort. Mubhedha yekuti kana wakarara kuti wakarara pafloor, atori pafloor atori nani. Side rese romuka rakaoma iri. Kuti munhu wamwari ndofunga ndada kustroka, ugostroka, hakusi kustrokawo. Lack of comfort. That is poverty. It's written all over your face. Hallelujah. Let me tell you, God. Can life go around if you cannot satisfy your life, your body? If you cannot satisfy your body, your soul, and your spirit, that is poverty. Satisfaction. You talk about Masuka. Unenge with a peace of mind. I won't funga kuti bari sezo zikidai. No sezo zvakapinda kudai. Iwo unokuchiona zvese right pangwa iwo. But ukaona unasvika palevel yekuti you are satisfied with the kind of life that you are living, that is poverty. Ukaona uchitadza kupfeka boots yaunida kupfeka, kana uchitadza kudriva mota yaunofana kunge uchidriva, uchitadza even kugara imba yaunofana kunge uchidriva, that is poverty. Chikafu chakanaka. Ukaona uchitadza kudya chikafu chakanaka, uchitadza kupindawo mushopu chibono shopa uzooneka kadhi uchidrowa moza panepa. Let me tell you, kana munhu wakagamuchira Jesu, kana mari iripo zvechokwadi, ukapinda mushopu so hautarise kuti chii chikuita mari, utora chete nekuti kandai vakomana kandai. But ukaona uzoda kusvika panevhu iyoyo yekuti bank account yako nyangwe ukabvisa kana 500,000 ka haumboziona kuti pane mari yabviswa kana. That is poverty. Chimbona zambasa nini? Ubvunze kuti uri kurarama sei? Because it's very simple. Let me tell you. Do you know kuti vadambudziko ranetsa mazuva anaya? I remember ndichionana nana mama arikuni. Zvikanzi munhu wamwari chii chiri sei life yangu isiri kuchinja? Ndikati right, ndichakurova ine shoko muchechi. Nhasi nderenyi. Teererai. Hallelujah. Unozviziva here kuti situation yako kana kuti macircumstances ako akagara ari mupfungwa dzako so iro dambudziko rauti unaro dambudziko iroro rekushaya mari iroro zvikagara zviri mupfungwa dzako, you become weaker in spirit and you be defeated by the devil. Mazana asikwana kana mari zvinhu hazvi kufamba, zvinhu zvese hazipana chikumboitika. Iwo the moment that you start to confess with your mouth, paunotanga kutaura uchingofunga saizvozvo zvika, you become the wicked point ya Satan, and the devil will take advantage of you, and you become the wicked link, and you will be defeated by the devil. Are you one marriage? Because you are inviting poverty. Ukuti poverty uya, yet you are supposed to remove this spirit of poverty. It demons samunaka ero. Imova mwenye anaboiza rimo, anaboiza rimo. Ndikanato profita boots masocks amakapfeka vamwe makapfeka kasiyana patori vamwe vakapfeka rakatobonga kuti socks zacho ndakire profita but ndakabata izvo zvikuti ndakubvisa kuti
and you also born. Hallelujah. That is poverty. Because mnoza vakomana vanosvika ndekutinga ukamuti dhisa kana bvutiso munhu anotsika madziro kuvatika uya inesava dhisai bvuti muone. That is poverty. Inonetsa mozati tambo dzionetsa kusunungura so haikona kana anosikana muchechi muno wese. Hallelujah. That is poverty. Ukaona usati wakugona kupindawo mushopu uchitaura kuti no inodawo 100% human hair. Atika iyo vakadzi vari kugerwa mazuda kutanga varume avo hakusi kuda kwavo vakarobambadzwa. Hallelujah. They are blessed. Hallelujah. They are blessed. But kuti inofanira kusvikawo nguva yekutika ndamumbogadzirwawo kamusoro imomo tigoona kuti pane zviri kuitikawo musoro imomo. Anashinga mwana wako papa zemunoma ite zvakafita zvakaita makafora tine vamwe vakadzi vekuti ukamuona so handitika ukasatata nokukwatwa mamurume unozvakabebe kuti anenge mukadzi kawo. Because chinoratidza urume neukadzi kazvimbosiyana because tikamisa mabata vengu avo tikakumisa tomuona same ndazvionekeka kuti pane zviripo. Vakadzi vane bvudzi risingameri ono ndonamata nhanisa kuti bvudzi iro ndare kure kubva nhanzi yezara Jesu. Haleluya. Tine vakadzi vane tubvudzi tusingarebeka imo tunogadzirwa tugopemwa tugoshandisirwa dombo but still hapana chiri kubuda. Haleluya. Because pane demon repoverty rinenge rakatobata ipapo. Munoziva the book of Proverbs 10 verse 20. The blessing of the Lord, it maketh rich, and he added no sorrow with it. Proverbs 10 verse 22. Which means you are rich, because you don't belong in this kingdom. Saka sei iwewe iwakagamuchira Jesu, sei ukurarama muurombe? Why are you living in poverty? Why is it iwewe you struggle even to pay rent? Why? Sikuri Jesu akwe, sikuri Jesu aone. Dambudziko raida nderekuti pfungwa dzako dziri so saturated with these earthly things. As long as you don't know, as long as you don't recognize that you don't belong in this kingdom, you belong in the kingdom of heaven, you continue to live in poverty. Tikabvunza vamwe venyu mama makagaremo kuti igore ripi rawakapedzisira unotenga kana sheti nyowani zvaro kana socks nyowani zvaro. Some of you don't even know. Shop yenyu gavamwe venyu vazhinji muno ijamba izvi. That is poverty. Do you know poverty is a case? It's a case. Unorarama ugorarama uchifunga kuti pamwe zvinhu zviri kuita izvo zvichitenda from bad to worse. As long as you don't recognize kuti mulife mako pane munhu akapronounce a case, pane a case yakaiswa mulife mako, you will continue to live in poverty. Yes, God is saying no. Yes, hatina kuti varombo varipo, but urombe hwako hwazonyanya seiko zvekuti unotadza kubvisa kana 100 muchechi. Vanobvisa vanonererwa vanayo. Hallelujah. That is poverty, and that spirit must be destroyed. Kutoshuwa kuti ei mari ndanga kusukana pabulawayo kwete kusaudika pabulawayo zvapo kumusha iya matovhunduka ukatotenga bhasikoro chakunofiwa kutooneka watotenga bhasikoro kutosvika nebhasikoro akusvikwe nebhasikoro iko kunozikanwa kuti ukoko ndekwetsoka 1212 akwamba nemota
mwana akauzikanwa kuti anenge ada kutenga bhasikoro kunofiwa poverty. Hallelujah. Ndati nhasika madhimoni epoverty ndakwazisunga nezita raJesu. Hallelujah. Ndati pane mumwe munana wandiri kuona waitika mulife yemumwe munhu, even as I speak this word. Zvikunzwisika? Ndati pane miracle money yandiri kuona yasakana nevamwe vanhu vari muministry muno. Hallelujah. Zvekuti munhu achipinda maaccount aitocheka account number yake so obva kuti pane 20,000 yakupinda maaccount mangu but asati yabva kupi. Mwari makanaka, Mwari nokutendai. Hallelujah. That is a miracle. Uine donor maaccount mangu bvona pa 20,000. Hallelujah. That's a miracle that I'm talking about. God is so faithful. He is so faithful. Let me tell you guys, the book of Proverbs 3 verse 20, a good man leaveth an inheritance to his children's children. Zvichireva izvo kutika pasizini ino yatiri inoi ndatitoona paitika a world transfer iri serious muvana vemugrace of God national ministries. World, I'm talking about world transfer iri serious yekuti unosira upfumi kuvana vako ka vana vako vogosira vana vavo vogosira vana vavo. Hallelujah. Hallelujah. Every step that you are going to take after this service, that every step that you are going to take, every step that you are going to take after this service will be a step of miracles. Hallelujah. Tinoprofita mari inobatika ipapa. Taitenge kubatika mari. Iyo madhimoni ekuti munhu anosvika pakusakadzwa nenhamo. Unoita nemutsvuku, unoita nemutema, kana ukatora kadhi unobuda uri hafu mutsvuku hafu mutema. Because asikuedza kuzvikana kunzi chikumbonyatsa kubata maori chii. Uri mutsvuku here kana kuti uri mutema. That is poverty. Ndatokuronera nhasi kuti mumwe muri ipapa matiniservisi inoi uchibuda mumwe muno pane munhu ari kuna chibuda munhu achisangana nemirako yake. Hallelujah. Aprophesy miracle jobs in the children. Hallelujah. Miracle jobs upon this place. Hallelujah. You are profita. Everyone wanakuwa chimbo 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 kana kiwasha kana wana. Wanaje tutu wambosumuka mukusumuka suka tunozvizisa. But ushara pako paunosumuka pandaro ndijewo kwakudzwa iwo. Ndakati ndichizuka komba kwangu we. Isika kana senti. Ndio panangoona munhu akangosvika kuti mama vanhu vane kunetseka patainika $200. Hallelujah. That's not a miracle. It's not a miracle. Inonzi favor yo. Zvikunzwisika? Ukabuda ukasangana nemunhu usina mari kutenga madomasi, ukasangana nemunhu anokupaka $1, iwe usina madomasi kumba kwako, usayo uchipa testimony kuti ndakasangana neminana haisiri nana. Zvikunzwisika? Let me tell you, when you talk about a miracle, kuna chinhu chinokuvhundutsa chekuti wega unotaura kuti no, but this is impossible. Hallelujah. Mari vachitaura kuti this is possible. Hallelujah. Ndozvandikuprofita izvozvo kuti iwe unongori mwana akagamuchira Jesu anoda Mwari. Bible chapter the greater is in you and in me, which means that poverty it belongs in this world. So don't allow this spirit of poverty to dominate in your life. Zvikunzwisika? Kubva nhasi pfungwa dzadzichinjewo. Hallelujah. Iye kuda kuti kushaya mari, kubva nhasi avataura kuti mari ndinayo, kuti mari haiuye. Teliuka. Tikadzika naye zvakare Proverbs 13 verse 20 inopesera kuti and the wealth of the sinner is laid up for the just. Zvichazvo vakamhanya kuita mabusinesses vasiye vatungamiri. Zvikunzwisika? Vakatanga kukuvakira dzimba iwe usina kana pekugara vasiye vatungamiri. Hallelujah. But because havana kugamuchira Jesu, havana Jesu let me prophesy. Uchavaka imba yekuti vanhu vachavhunduka. Hallelujah. Dzidza rese richasedzana kuti izvi zviri kuitika here. Hallelujah. Akaitanga munhu wamwari, dzidza rese rinoshedzana kuti izvi ichokwadi chiri kuitika hachi. Imotaura kuti no, I'm blessed. Hallelujah. Hallelujah. Unadai vanhu I'm blessed. Hallelujah. Munoza pane mumwe munane kuti unovhunutsa dzidza rese. Kufamba nemota yekuti so kudzinza kwenyika
kana shamwari dzako ka hadzifungidze ukafamba nemota yakadaro vachikubvunza kuti iwe mushonga wawakawana this time wakawana kupi wotaura kuti aiwa ka Mwari vakaprofita kuburikidza nemuranda wavo kuti season yatiri is a season of miracle wealth transfer. Hallelujah. Vane mabank accounts mapera mwedzi uno, go and check your bank accounts. Hallelujah. Igonocheka account yako. Hallelujah. Rikuprofita miracle money account imomo. Hallelujah. Uchisvika so uchikatamira kamari kako iko katamira ka 500 kako. Uchisvika ubona money ka 1.5 shots kuti chicha ubona kuti Jehovah wakudzwa. Hallelujah. That's the miracle that I'm talking about. Hallelujah. Iye mwana akamshira Jesu anoda Mwari sezvauri izvozvo because unomuda because wakagara pawakagara ipapo. Hallelujah. Solomon anotaura pachena kuti money answers all things. Zvira izvo kuti pautori ipapa chakashinesa chekuti pane shoko ranga rakadhizaina naMwari. Hallelujah. Kuti mari igotanga kubatika kama mulife mako. Hallelujah. Those who are not nasiro. Hallelujah. Pese pakasungwa na Satan. Ipo pakasungwa kuti mari sabatike baba. Mabasa sabatike baba. Ndakasunga izvo nezara Jesu. Hallelujah. Ndakasunungura izvo zvizvi. Urombe iwo hawakasa mauriko kwa. Mari ndareverse back to sender. Hallelujah. Ivo vakaita usabate mari baba. Akana vanga vari mabusiness. Mari ndaitira broke mabusiness yone nezara Jesu. Hallelujah. Yavabhuroke vanhu ivavo nezara Jesu. Hallelujah. Iwo chisimudziro chitaura kuti Jehovha kudzwai, Jehovha tinokunamatai, ivo vachitaura kuti zvinhu zvakaoma. Hallelujah. Itaura kuti hambosati matanga imi. Hallelujah. The devil is a liar. Hallelujah. He's in trouble right now. Zvechokwadi mwana wemuKristu kuri mwana wemuprofita anga achineseka. Ipo pawakatogara ipapa vamwe tsiuri midzi kuti tichasvika kumachechi kunenge kutoplaza nekuplaza nekumainaza pasina chekuplaza zvacho. Is coming to an end today. Hallelujah. But do you know why God wants to bless you? There are two reasons. Why did you do this whole transfer inofana kuitika mulife mako? For two reasons. Hallelujah. First of all, this money that these people are holding, I'm talking about these sinners. This money does not belong to them. The book of Haggai 2 clearly says, gold and silver belongs to Christ. Which means that money is I see a one. Let me tell you, tables are telling. Hallelujah. Tables are telling. I'm prophesying today. Tables are telling about those people. Hallelujah. God is taking away that war. Because that money does not belong to them. I see Abba Mario. That money belongs to you, Baba Danga. Zulu Ziziga Mama. Then you Mario. I see her now. But because I want to change to another one of his Shaka. Me answer that by Sirim Zoranas. Me answer that soon, the basic Paka Sulu and Satanic, who's on the Maria Dabasu. Mari died of a matter but answer Zara Jes. Hallelujah. She very does we can commence Zara Jes. Hallelujah. Hallelujah. But we got a mango and somebody wants to TV. How much do I owe you? Oh, 200. Okay, you can have this $700. Hallelujah. What you want to do is to us to look at the name of the sorrow. Hallelujah. Because I mean, we are connecting our life. Hallelujah. Hallelujah. The devil is a liar. He is a liar. Hallelujah. And the second thing is, God wants to take that money, that mammon, that money, to support the gospel. Hallelujah. Munozviziva here kuti dambudziko ranetsa maKristu emazuva nhasi. Ukaenda uchinamata uchiti mari ndiri mari. Mumba mangu mukutoda mari, mukuda TV, mukuda radio, mukuda shakati. Aiwa uyiwani. Aibatike mariyo. Let me tell you, dambudziko ranetsa nhasi vazhinji vacho murwisa machallenges eipamberi.
Mwari mukandipa 5 million. Ndinotenga mota yakanaka. Mwari mukandipa 5 million ndinogara kuBorodale. Ipapa ndopfungwa zvinoita vazhinji vasawane mari izvozvo. Because paunogara iwe unochifunga unotaura kuti mapersonal needs ako. Mapersonal needs ako ndo aunotanga kufunga. Ndosaka mukona vamwe nyuka mukadai makabudirira izvozvo. But because munoisa mapersonal needs enyu kubereka, Mwari anokuisaiwo last. Kana uchida kubata mari, let me tell you, namata uti Jehovah start to provide in my life so that I will support the gospel. Hallelujah. What mari auibate? Taura kuti Jehovah mari ndipei mari support basa rei. Shoko riparidzwa all over the world. Unoti auibate rima. Iyo mari yari kuchema iyoyo wonza uiwane. Because you think about your personal needs yet. Those are my choices which will also be better. That's how much you live in poverty. It was because of that space. Hallelujah. I may not talk about 3 people, 3 great wealth transfer that took place within the Bible. The first one was from a shepherd boy. This shepherd boy, he was a small boy of 17 years old. And this shepherd boy, because God had a purpose upon this shepherd boy. Munozere kuti pane pamwe pekuti unoroteswa so uchibata mari. But because Satan anozviziva kuti idzo hope dzawarota idzi dzinofana kuti dzichinjwe mari yobva changobatika, Satan anotanga kubata bhodhi yako, anotanga kurwarisa. So vazhinji veimba makagara imomo, tine vamwe vanhu vekuti izvozvi pakamodzi promotion basa akabva atanga kurwara. Pakati nyaya yepromotion munhu atanga kurwariswa. Nekuti Satan anozviziva kuti the moment yaunongoenda paposition ipapo, you are going to support the gospel. Those zvaanenge asingadi izvozvo. Let me tell you, this extraordinary anointing that I'm talking about, is not an ordinary anointing. Joseph maripa vakataura naye, vakomba vake vakazama zvese. I'm not going to go deep into the story. Vakomba vakazama zvese, vakamutengesa, vakamuita sei. But at the age of 17, pane a revelation yakarevealwa in his life. Although pakaitika zvese izvi akabotoshaya kukandwa mukomba, akaburiswa akaitwa sei, akatengeswa kuna Faro akaitwa sei. But because Mwari vakanga vataura kudhara, chii chakazoitika in the end? He became the governor of Egypt. But hazvina kungouya 17 plus 4 years akaiswa mujerika. That was 29 years. Achistruggle. Ndiko pazongosara ukazuva 1 kekuti akabvasaka neglory yaMwari. Wagara mudambudziko for quite some time. Zvikuzera ndikuprofita. Zvikunzwisisika. You are the same Joseph today. Kuti you have been struggling zvazvo kufamba, you are getting persecution from all the 4 corners. Zvikunzwisika. But Mwari vane zuva ravanga vagara, vane mwedzi wavo wagadzirira. Ndiwo mwedzi unonzi nhasi waOctober uyu. Hallelujah. Hallelujah. Zvikunzwisika here. Ndati nhasi kubva nhasi uchibva panapa, ndati pane mumwe minada yekuti yauchasangana yekuti vanhu vachasvikovhunduka kuti zvechokwadi zviri kuitika here izvi. Haleluya. Iwe bvota kuti ndiri mwana weprofita. Haleluya. There was great wealth transfer from the hands of Pharaoh.
into the hands of Joseph. Hallelujah. You can come and confirm in your account that money is there. Is this real? Nation hallelujah. Uchisvika ubvonzi enda unotarisa nekutendera so ubva wangotarisa ubva wambofunga kuti pamwe handisi kunyatsoona ubva wambodonha so wotsvagirwa mabhanzi nedrink wotarisa futi wobva these things are happening. Hallelujah. That pane minana yandiri kuona yaitika mulaifi yevamwe vanhu mukati menzvimbo. Hallelujah. Yekuti vazhinji vacho vachashamisika kuti zvinhu zviri kuitika here zvisi real. Zvinonzwisika that kabatire kauchaita mari this term this season yatiri yaOctober kubva October kusvika December kachavhundutsa hama dzavo. Hallelujah. Kachavhundutsa shamwari dzavo. Hallelujah. Uchavengerwa mari yako but unongoitaura kuti aiwaka greater is he in me than the one in the world. Hallelujah. Utara kuti no my friend, I don't belong in this world, I belong in the kingdom of heaven. Hallelujah. Manager achikubvunza kuti iwe unonyatsonamata kupiwe that pane step yauchanga uchingofamba so vanhu vachikubvunza kuti naiwe unonamata kupiwe because it will be a miracle after a miracle after a miracle. Hallelujah. Kubva nhasi every step yauchanga uchifamba nhasi it will be a step of miracles. Zvinozvizika pauchanga uchifamba vanhu vanenge vachingotara kuti this person is blessed zveshoko vanhu vanenge vachina kurobafadzwa kwavo. Hallelujah. Because you are blessed. Hallelujah. All right. Tobata zvakare mumwe murume zvakare pakatika zvakare the greatest world atransfer as well. Abraham. Mwari vakati ana Abraham in the book of Genesis vakati Abraham pane nzvimbo yaroda kuti uende, nzvimbo inonzi Canaan. In the book of Genesis 18 verse 7. He obeyed God's word. He obeyed God's word. Alright. Azvireve kuti maKenanites angazika but they were there. But Mwari vakasarudza Abraham kuti aende kuCanaan so that they will be wealth transferred. Ngati pane kakunyurwa kanikuona munhu aitwa muno ministry muno kumbonyurwa so muurombe uchingosvika uchingogadzikwa so pane imwe nzvimbo yekuti vanhu vanotaura kuti naiwe iyo bhutsu yawakapfeka iyi inoita 5,000 wakaiwana kuti iyo utaura kuti aiwaka uri mwana wemuprofita. Hallelujah. Soksi rako chete ukaritora so ukatamba naro so rinopinda dzinza reurese soksi chete vanonga vakapfeka panguva iyo. Hallelujah. Dzinza rese rinoti munhipi nekudya mariyo rikaradza kuipedza ndo mari yaritsva nezvayo. I'm talking about this miracle man. Abraham paanenge kukenaneka akasvika chibvapo paupumu hwese. Faro imagine zvakaita Faro. Faro manje aona kuti Abraham akanga aine mukadzi waakanga ainaye anonzi Sara. Imagine kuti Mwari vakaendesa Abraham kuCanaan. Vasvika kuCanaan ndobva pamboita confusion so Abraham ndobva adzokera back to Egypt. Achidzokera back to Egypt pane imwe minana futi yakangoitika so Faro achiona uso hwaSara akatanga kumufarira because the Bible tells us Sarah was very beautiful. Hallelujah. Kana mukadzi akafadza kuti sweetie is beautiful. Aiwa muzeka aiwa taura sita kuti sweetie is beautiful. Nyangwa asiri pana mamudzi kuti sweetie is beautiful. Avatarana. Daritaura muwako kuti sweetheart you are beautiful. God is faithful.
Imagine kuti Abraham paifamba basa izvozvo. Faro vaona kuti apa paita zvemukadzi apa. But because Abraham manje Mwari vakamupa wisdom. Wisdom yaakapuwa ndeyekuti chii? Faro paakangobvunza kuti naishamani, iye munhu wauyu naye ndiyani? Akataura kuti she is my sister. That was wisdom. Imagine kuti Sara akatanga mbonzwa sei paakazwa disease. Imagine kuti munhukadzi murume uchifamba so obva kubva kundera kuti handisisi vangu ava. Zvinonoveresa kaizvo. Unonha uchanangurwa nemashoko uri ipapo ka paunosvika kumbozopedzwa please kati. What did me tell you? Mwari vaizviita for a purpose and for a reason. Because Faro paakatanga kuona Sara, Abraham akatanga kumublesa. Akatanga kubleswa nemombe, akatanga kubleswa nemacamels. Upfumi huzhinji hwakabva wapuwani Abraham kuburikidza nani naSara. Zvichireva iye mukadzi wauyu naye wagara naye basa ibva kunyika. She's a blessing. Hallelujah. If blessing yako iboona, let me tell you, kana uda kuona kuti mukadzi anogona kuudza mari muudzinza renyu ka. Kana anogona kukushaisa mari ka. Muvengewo. Muitire zvaasingadeoni. Unozviziva here kudzidza kwako iwewe? Mukadzi wako akamira newe. Nyangwe usingade kufidha dzinza rese ka. Mukadzi akati baba mwana, dzinza ndarifidwa pano. Rinofidwa dzinza iroro. But it was because Mwari vakanga vakatodesigna program yavo kudhara kuti Abraham anofanira kusangana naFaro, asangana naFaro, Faro aifanira kuzomuunza mari unosvika achisabai achipa Abraham. And apa Abraham upfumi saizvozvo chii chakazoitika? Mwari vakabva vangocreata confusion so muEgypt. Abraham vaabviswa kuti muEgypt imo, but mabvisiro akaita muEgypt imomo akabva neupfumi hwake hwese. Saka vaine upfumi hwaichiza. Upfumi hwaAbraham naLotika pavakadzokera kuBethel. Bible inotaura pachando kubva kuGenesis kuti tino kuti upfumi hwakanga huine murume anonzi Abraham naLoti. Nzvimbo iyoyo imagine uchitukiza yese vanhu 2. Moita huku, mbudzi, shiri. Upfumi hwese hwekuti munototadza kana kushauza kuti moisa pai upfumi ihwohwo. It's not a joke. Let me tell you guys. Pani minge minane yekuti pane imwe mari yauchamuwana ka sisi yatinoika yekuti ka even kuti ufambe muhomwe mako uine $500 ka unongoita kufamba ne$5. Zvikuzoziva unongoita kufamba une $500 muhomwe mako iwe une $500 ka unongoita une $5. Zoti nyangwe kadonaka you don't even care. Haurwadziwe kwete kuti unoita BP nekunoita dhora. Vakayambora kuita hei. Hallelujah. God is so faithful. He is so faithful. Alright, the third great wealth transfer was from this man, Solomon. King Solomon. This man had money. Murumo yanga ine mari. Kwete yekuseka here. Read the book of 1 Kings 10 from verse 4 up to verse 9. This man had money. 1 Kings 10 from verse 4 up to verse 9. He had money, this man. But Maria ya Solomon haana kukomboka neMarika. Chakatanga, it was the issue. Mari vakatanga wavisit agarara in the form of what? A dream. Solomon no Bible, I Solomon. What can I do for you? Solomon can't go by your wisdom yet. Mario tells me because he has said these things, he was given the world, he was given even the health, and the servants as well. Solomon akaita mari yaishisa. Imagine kuti
temple yakavakwa, church yakavakwa naSolomon. Munoziva kuti church yakavakwa naSolomon yakavakwa in 7 years. Kwete kuti mari pakanga pasina. Mari yakanga iriti. But church yakatora 7 years kuti complete. Bible inabachira kuti mabodyguard aSolomon, shield yawo ye, it was made of gold. Mumba make chemchemu maSolomon, teaspoon chaiche it was made of gold. Imagine nani kana ufumo wakenda si. Imba yake ye Solomon yakavaka yakamukosera imagine akada 18 years achivaka imba. 18 years. Imba inokosta billions and billions of dollars. 18 years. Mabadange unachivaka 18 years mwanawake. Imba inika kaita sei. Kwete kuti mara hapana no mari iripo. But because let me tell you that Solomon akagona kushasa the book of Matthew 6 verse 33. Inodara pachena kuti but seek ye the kingdom of God first and his righteousness, and all these other things shall be added unto you. Hakuna chimwe chakana kuitika. Bozi mari pavakamubvunza kuti ndokuitira chii? Ipa vakushidza kuti naisha mari what can I pray? Ndokuna matachipa kutoka mari health what. He never talked about those things. Solomon prayed for wisdom. Imagine kuti the queen of Sheba anitika paaka visita kumba kwa Solomon. Akaenda aine spices, akaenda aine gold, akaenda aine silver. But paakasvika mumba Solomon, Bible bachina kuti akatanga kuona maseva Solomon achipara. Ndobva apinda mumba macho. Ndobvaona upfumi hwaakaona. Imagine mumwe mambo akuona upfumi hwemumwe mambo kuti apa paita zvemara. Pane pare mari. Bible tabachena kuti the queen of Sheba akasvika panguva yekuti pamagifts akatora akatotutumira mamwe magifts kuti no murume uyu this man ane wisdom is serious. Bring more gold and silver. That is pane mwe munana wekuti ukaitika mulife mako soka. Unokona vachimodwa kufarira so. Zvikuzvizika. Muchama ministry muno, as I prophesy, as I preach this word of God. Let me tell you, God is opening other avenues for this ministry. So people are going to bless this ministry all over the world. Hallelujah. I've got 20,000 for your ministry. I've got 500,000 for your ministry. I've got 20,000 for your ministry. I've got 10,000 for your ministry. All over the world. Because this is a season of wealth transferring from the hands of the wicked people. Do you know that I'm not the richest people in the world? They are not Christians. They are not Christians. Those people are Bill Gates, they are not Christians. But Al-Qahiz is one of the richest people in the world. But Jehovah davatine matables kuti vanhu ivavo vane mari idzo dzavasiri kugona kuseenzesa idzodzo mari dzadzo muministry munomo basa ravadi arifambirire mberi. Hallelujah. When God blesses you, let me tell you, when God blesses you, God is not blessing you for your personal needs. No. God is blessing you so that you can support Pastor this gospel. It must be supported. Put this gospel first. Don't put your personal needs first. Because the moment that you put your personal needs first, you will continue to struggle. Uri mumamako, tanga kutorota uchiona ministry chena mberi. Tanga kutorota uchitosapota ministry, uchisapota vision chena mberi. Uruti mara uibate. Izo mari dzamu uchiva dzimara. We want it because let me tell you that as long as men say what you think about your personal needs, you won't be going anywhere. But at the moment that you say Jehovah, I'm going to support this ministry. I
I'm going to support the gospel. The gospel must preach all over the world. This is my resources. And my testimony, I'm going to say, I'm going to $50 while you can that could listen meeting. My 50 is married. I'm not talking about money, it's not $50. Yes, it's a small testimony. But there's a big testimony that is coming your way, my sister. I'm saying there's a big testimony that is coming your way. God is so faithful. He is so faithful and he is so just. Ipo poka to garepa baba. That nasika muyafse that basiri kuna chimwene. Uchibuda muno that he uchano sagane an extraordinary miracle. Hallelujah. I'm talking about extraordinary money that is coming your way. Money kuti vanhu vanovhunduka so vanorwane munhiki vachasamariwa. Hallelujah. God is so faithful. Aripere muno makataurwa navamwe kuti akamboti ari mwe munhu kuti wopedza wakaratidza spirit. Aripere akamutaura izvozvo. Aripere akambotaura achinzi wopedza wakaratidza spirit. Imomo. Aripo. All right. That aripere mwe munhu akataura zvakanaka udzwanza basa ramwana hakuna maripere. Aripere mwe. Alright. Aripere mwe munhu akamboudzwa akanzi muzvikwere zvauri wabude. Aripere mwe munhu akamboudzwa unzi muromba wabude. Let me tell you, the devil is a liar. Hallelujah. The devil is a liar because he is defeated. Hallelujah. He is defeated and he will remain defeated. Say neighbor, the devil is defeated. And he will remain defeated. Because he is a failure. God is faithful. But the blessing of the Lord maketh the rich. It doesn't make you poor. It makes you rich. I'm talking, let me tell you that as I preach this word of God, I'm seeing mighty business people about this place. Hallelujah. You want to know money from that much money. Money, I'm talking about money, I'm talking about anything in thousands or 2,000. No, that's not money. That is, let me tell you, that is money. I'm talking about I see money. I see money. I'm talking about money. When I talk about money, I'm talking about thousands, I'm talking about millions of dollars. Vanhu vanokufunza kuti iwe iko kachikwambo chikawakawana gore rawakawana kumbosana kuti tinomurumbidza ona tinomurumbidza ona ishewe mati ipapo nokota prayer kuti greater is he in me than the one in the world. Because you're blessed. Remove this sorrowness. Let me tell you. Remove this sorrowness. Jabez denounced Sarah. It was full of sorrowness. Say what it is. But no, what am I doing? Doing good something. Hallelujah. Resist the devil and the devil will flee. Ushara unana mari retika. Iyo fatata damari. Pumwada that's kuona taona Mario. Iwe taka kuona Mario chuchu badala rate. Mungu anachukua dola kubleza Mario Mungu anaishi ngoya sana. Hallelujah. Tarama sasa ni mzee. Ni Jehovah anakuja. You don't belong in this world. You don't belong into this world. You belong to the kingdom of heaven. You belong to the King of heaven. Simple. God loves you so much. That's what I'm getting to. Now to the Bible.
Right. Let us open the book of Deuteronomy 8, verse 18. Deuteronomy 8, verse 18. Wakabata Bible. I'm not a prayer kupezera so. Basema Bible not kunokuwa na apostoli. Deuteronomy 8. Deuteronomy 8. Deuteronomy 8, verse 18. Deuteronomy 8, verse 18. Deuteronomy 8, verse 18. Tasika desi. Kana mata tasika amen. Tasika babo amen. Tasika babo amen. All right. That's the regate say pamwe chiri chakati 1, 2, 3 go. But thou shalt remember the Lord. That's the Guru Zakari. But thou shalt remember the Lord thy God. For it is he that gives power to get wealth, that he may establish his covenant, which he swore unto thy fathers, as it is this day. That's the Guru Zakari. For it is he. That is, for it is he. For it is he that giveth thee power to get wealth. Start to pray. Shakara bara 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 bara. Namata Jehovah nipe simba leptura mari. Mokinjo na sasa namata wakabada beso shakara bara bara bara. Rabara bara bara bara. Pre shakara bara bara. Rabara bara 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 bara. Namata Jehovah nipe simba leptura mari yangu. Pese peka wadi spandi besi madakula maniyo. Na asile zitane robara Yesu shakara baraba. Rabara bara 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 bara. Rabara bara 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 bara. Jibiri biri bara bara shibaraba. Rabara bara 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 shibaraba. Rabara bara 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 shibaraba. Rabara bara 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 bara. Namata namata besi madakula maniyango. Na asile zitane robara Yesu. Zitane robara Yesu shakara bara bara bara. Rabara bara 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 bara. Rabara bara bara. The power to reclaim your wealth. The power to reclaim your money. By fire, by power. The power to reclaim your money. The power to reclaim your money. Thank you, Jesus. Tinomuru pizza. Tinomuru. That's the name of it. Ona tinomuru pizza. Ona hishere matishe. Tinomuru pizza. Tinomuru pizza. Ona tinomuru pizza. Udenga diye anotonga, Panyika diye anotonga, Kweze diye anotonga, Unahishewe masi. This is power, I know. Tinomuru pizza. Tinomuru pizza. Tinomuru pizza. Ishewe masishe tinomuru pizza. Ona tinomuru pizza. Ona tinomuru pizza. Ona ishewe masishe. Kudenga ndiye anotonga. Kudenga ndiye anotonga. Kudenga diye anotonga. Una hishewe marishe. See power. Tinomuru. Power. Shaka baba baba. Una tinomuru. Una tinomuru. Una hishewe marishe. Kudenga diye anotonga.
Fanyika ndiye anasonga, kudenga ndiye anasonga, ishewe matishe, Gatimurubi, Gatimurubi, unaishewe matishe, kudenga ndiye anasonga, fanyika ndiye anasonga, kweze ndiye anasonga, unaishewe masishe, Gatimurubize, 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 unaishewe masishe, kudenga ndiye anasonga, kudenga ndiye anasonga, kweze ndiye anasonga, unaishewe masishe, Gatimurubize, Gatimurubize, Rubize, unaishewe masishe, Gatimurubize, Gatimurubize, unaishewe masishe, Gatimurubize, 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 unaishewe masishe, Gatimurubize, Gatimurubize, unaishewe masishe, kudenga ndiye anasonga, kudenga ndiye anasonga, marebese ndiye anasonga, unaishewe masishe, Gatimurubize, kudenga ndiye anasonga, kweze ndiye anasonga, unaishewe masishe, Gatimurubize, Gatimurubize,